vanoshuvira nekutsvaka mutsvene wakatendeka Mwari wamasimba ose. Ndinotaura ropafadzo, ndinotaura kugoneswa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen, amen. I also take this opportunity nditaure nemi hama dzangu, especially those guys who are in South Africa. Kana usina a funeral policy, kana usina kujoina anything to do with the funeral, zvakaita sezororo pumlani, zororo pumlani, you can talk to me ku inbox nditaure newe. Vane favorable rates avo ekuti uve part and parcel of the family. It's good to belong to the Zororo Pumulani family. So vari ku SA, especially vari in South Africa and the diaspora, you can talk to me concerning issues Zororo Pumulani. Kana usina funeral police, kana usina funeral police uri ku South Africa or else uri kune dzimwe nyika, talk to me. Tine a good offer, a good package tinayo ku Zororo Pumulani family. So you can talk to me concerning funeral policy Zororo Pumulani ku inbox kwangu. Mwari vachititira zvakanaka. Unoziva hama dzangu muupenyu, chakaberekwa chinofa, hatizive musi, hatizive nguva. So haugone kuzoronga zvinhu panhamo, asi unogona kuva munhu akarongeka nokuti zvinhu izvozvo zverereu. Chakaberekwa chinofa, nguva inosvika tisingatarisire. So if you want to join a funeral, funeral police, just talk to me ku inbox ne issue Zororo Pumulani. God bless you. Mwari vakitri nyasha. My Denzel Zaranyika, how are you doing? Stephen Dube, how are you doing? God bless you. Mwari vakitri nyasha. Mwari vakuropafadze. Mwari vakugonesei. Ishe vakuchengetei. Mark Matimbura. May the good Lord bless you. May the good Lord. I was ministering yesterday lunch hour police PGHQ. I was talking about the scripture Mark chapter 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4. Ndine line randandi shene mimangwanani ano. Retiti gone kunamata uyene kutenda Mwari. 2 Kings chapter 4. Ishe mukadzi aivane akasirwa chikwereti nemurume wake. So ndodande verenge this line. 2 Kings chapter 4. Verse 2. And Elisha said unto her, what shall I do for thee? Tell me, what do you have in your house? And she said, thy handmaid had nothing at all in the house, save a pot of oil. Save a pot of oil. Verse 3. Then he said, go borrow vessels abroad of all thy neighbors, even empty vessels. Borrow not a few. So mukadzi uyu wakaenda mucommunity akanokumbira zvitini ndokubva zvowana zvakawanda akazodurura mafuta ake. Iye achitaurwa naye naElisha anoti, handina chandinacho munhu waMwari except a jar of oil. Handina chandinacho asi kuti ndine tumafuta tushoma turi mumba. So ndokubva ndichienda mucommunity maunogara from your neighborhood and borrow vessels, my empty vessels. Akakumbira akawana mavessels akawanda akapinda nawo mumba akadurura. Ipapo ndopanda nditsanangure papa. Kutowana ma empty vessels mu neighborhood yake mu community, that was a sign yekuti vamwe havasisina mafuta acho. The community was now dry. She was the only person ane chitini chine something, a jar of oil. But baakanokumbira ma jars from neighbors, akawana many empty jars. Iye angasati ava empty, others were now empty. So kare pandaiverenga scripture ndainakidzwa uye ndaifarira the increase, the miracle yekuti mafuta akawanda paakatanga kudurura. Svika Mwari mweya mutsvene vandinongedzera on this line kuti uri kuona here kuti the miracle had already begun in the house of this woman, of this widow, but she was not aware. Kusvika azoenda mucommunity akumbira zvitini zviri empty, ndo paakawana zvitini. To her ndo yakava assurance, ndo chakava chiziviso chokuti sometimes we can complain tichitadzawo kutenda Mwari nekuda kwekuti zvishoma zvatinazvo. Iriko season mwaka nenguva yekuti unogona kutoshayiwa nezvishoma zvacho. So mukadzi uyu ane mafuta asiri kupera, zvekuti ndiye anga ane mafuta musociety, mucommunity yaaigara. Paakanokumbira zvitini zvakawanda, muprofita ari kutomuratidza kuti kune vakawanda vane ma-empty jars, kune vakawanda va-dry, kune vakawanda vasisina chinhu. Iwewe mukuchema kwako, there is something that you have and you are not aware kuti God is sustaining you to an extent yekuti hazvisi kutopera mashoma, but une nyasha dzekuti haaperi.
enda kune vamwe musociety maunogara mucommunity uchaona kuti ma-empty jars they are many. So ipapa ndakadzidza kuti muzvishoma zvandiinazvo, muzvidiki zvandiinazvo, pane kungocomplaina uye nekushuvira kuti dai ndine zvakawanda, I need to thank God. God is sustaining me. There is a blessing in the miracle pamari shoma ndinobata. There is a blessing in the miracle pazvishoma zvandiinazvo. Nekuti nedzimwe nguva you can imagine kuti pamari shoma yaunobata iyoyo pakanzi paitika dambudziko rechirwere chinoda mari zhinji, nyaya chaungaigone. But chambopa kuti Mwari vabate kuutano hwako, urambe une utano. I mean, I was kundinzwa ipapa. I want to show you something. Pane nguva yekuti munana watiri kuda kuwanda kwemari, munana watiri kuda kuwanda kwezvimwe zvinhu, kuwanda kwakanaka, increase yakanaka. Mwari une nyasha dzekuti zvinhu zviwande. But pane pamwe pekuti tiri kutadza kuonawo dzimwe nyasha kuti muzvishoma is sustaining us. Vari kutichengeta Mwari. Tiri kuwanirwa nyasha muzvishoma. Because there is a spirit yekutotora nezvese nezvishoma zviripo. Muzvishoma imomo utano unenge uri intact. Imagine pakasumuka chirwere chinoda thousands of money. Iwo usatombobata 1,000. But utano hwako uri intact, wakachengetwa. Zvirwere zvirimo munyika, masituations anorema nekurwadza arimo, anodimanda mari zhinji. But mushoma yako unotadza kuona nyasha dzeumwe utano hwawakapiwa naMwari, kuti gore rinopera usina kutsika muchipatara. Ukanzwa mabills, mahospital bills ari kubhadharwa, dai watenda Mwari nechipo cheutano neupenyu. Nokuti mushoma yauinayo pakanzi pasumuka urwere. But Mwari vakanobata utano. Saka iwe chauri kuona tumafuta tushoma, imari shoma, chausiri kuona kuti muzvishoma nhamo dzinoda zvizhinji hadzisi kukuwira. Mwari vari kukupa nyasha dzekukusustaina. So this lady wakaenda mucommunity akanokumbira mafuta, akanokumbira zvitini. Muprofita atomuudza kuti go and borrow many. But prophetically ari kutoona kuti the community is very dry. There are many vasina anything. Go and borrow many vessels. So kwana kwakaita ma-empty jars akawanda, ndo yaifanwa kuva a revelation inomupa kundopfuga mari mumba make. Kundopfuga mari mumba make. Kuti Mwari, mukuchema kwangu ndaona ruoko rwenyu rwekundisustina nenyasha. Mike T Tole, kana tsana vachigara pamba patsano, kana sisi vakadzingwa tsana amire kunza tikuina ufa kuenda chete. That was 2014, That statement in there 2014 per street. Yeah. Those were the days. Jacinda Wana, how are you doing? Mike Tumbari, how are you doing? God bless you. Jacob Masuka, how are you? God bless you. Simbarashe Cheusi Makoni, God bless you. So there are times yekuti focus yedu iri pakuti danda ita ningi. Focus yedu iri pakuti danda bata mari zhinji seinobatwana ningi. Focus yedu iri pakungoshwira zvakawanda zvakakura. Iko kuva nechishuwo chinhu zvakanaka hakuna kuipa. But unomboziva here kuti tinogona kusvika patinokanganwa nekutadza kutenda Mwari. Nokuti dzimwe nguva vane zhinji yacho vari kuyemura dai ndiri nhingane zhinji. Vane ma-hidden issues ausingazive vari kutochemawo. There were many empty jars in that society, and that was a sign that she was the one ari kusustainwa by grace. Tushoma hatu hatusi kupera. Saka dzimwe nguva tinotadza kuona zvimwe zvinhu zvakanaka zviri kuitwa naMwari nekuda kwekuti we compare our lives nevamwe.
Linet Denzel, how are you doing? God bless you. Konima Nyange, God bless you. Tambudzai Matibiri, may the favor of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. Maxo Muronda, how are you? Sarah Candignado, God bless you. Edimato, may the favor of the Lord be upon your life. Mighty Nevimbo, God bless you. Mwariwaki Trenyasha, Mwariwaku Ropa Fadze, Mwariwaku Chenkete, Mozita, Rajeso Christo Nazareta, Blutima Bonzo, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Saviors, Bram, may the favor of the Lord be upon your life this morning in the mighty name of Jesus. Patricia Muzitiri, God bless you. Mwariwaku Trenyasha, Mwariwaku Ropa Fadze, Mwariwaku Chenkete, Mozita, Rajeso Christo Nazareta. Amen and amen. Favor upon your lives in the mighty name of Jesus. Baba ndikunamata mupenya vana venyu zvavanoshuvira nekutsvaka mhuri dzavo dzichengetwe, mabasa avo aropafadzwe, pavanopinda nepavanobuda ndinotaura nyasha, ndinotaura kuchengetwa nekugoneswa muzita raJesu Kristu eNazareta. May your hand of favor be upon their lives. I break every yoke of bondage, every plan of the enemy be put to shame in the mighty name of Jesus. Amen and amen. My Fafa, God bless you. Hilary Marola, God bless you. Mariwaku Trenyasha, Mariwaku Chengete, Mariwaku Gonese. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you in the mighty name of Jesus. Nyasha Zwanzwe, Mariwaku Chengete, Mariwaku Ropa Fadze, Mariwaku Gonese, Muzita raJesu Kristu eNazareta. Messi Mujiganemba, it's been a long time. Murise Jenyu, Mariwaku Trenyasha, Vaku Ropa Fadze, Shuai, Muzorera. God bless you. Edimato, may the favor of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. Mariwe Nyasha, Mariwe Rugare, Vakuchengete, Vakugonse. Kelvin Chitumba, God bless you. Sarah Candiado, may the favor of the Lord be upon your life. Tinashe Manatsa, may the good Lord bless you. Mary Mungara, may the favor of the Lord be upon your life. Farai Sanders, God bless you. Tambudzai Matibiri, Nokutula Manyanga Adze, may the good Lord bless you. Thank you so much, guys, for tuning in. Tisanganiswe Zwakari Mangwana, same time, same platform. Muskwere Munyasha Muropa Fadzwe Mugoneswe Muzi